Yo, my name is DJ Spark Zimbabwe. Welcome to Zimu Reality ITV. But no go off and go off my latest, but no go off and go off as niggas GPSA, Tovatana, Zotovata, Paku Remo, Mango Juan Omega, Paranyagu Pisa, or Manja Manja, Panamuna Gupisa, Panama Pictures and Gupisa, Asandra de Bele, Asandra de Beramba Gupera Woman, and Nebukurati, the Ojo, I could chat is a social media, Panama Pictures, Akakai, Pama Wambi. Ari kukonzeresa confusion mumastreets manegative asista anoramba kupera sisi waramba kupera wanaratidza kudai ama inini handipere zvekumhanya taifunga kuti vachangoperawo madhezi emagala aya taingoona vachiita se vachiroma 180 but aiwa maya waramba wakupera waramba vachitaridza zvinhu zvinoita se zvinoratidza kuti sista nema 1 sandine mapictures andida kuratidzai ada kuti munyatsoone munhu kuti aiwa maya aiwa she still looking good. Zvinobasa age zvayo kuti age inonanga yafamba zvinoreva makore mangana pamwe maybe yafamba but I still achingoluka young and sucks saka nyairipo panapa ndee kudai uda kuwadza mapictures awa kutorwa zvamanje manje ari kutenderera first picture da kuwadza ndi iro aiwa nyatsoona yenyu sister and sister nawo ma 1 aiwa ma 1 bijayo chaiwo tashaya zvekutaura pazombopostwa imwe post so nemwe face iyo zvikanzi aiwa mai amunhu atumwa nezani pf kuti ativhiringidze ati viringi zeti mbote ya nezu wake but isusu ati siku zote ya nezu wake munu isi chakura pataka kuita si taka nanga pa 31 ene ndoshu mwenye chita ya wane 1 but sister nima 1 aywa ama 1 so nima pictures awa aywa wana kupedze la kushika kwanzu kupedze la kushika pa mfarinya aywa wana kuruwa ma generations esi wajana kwa wajana kuita si aywa what I don't know what I post. I tell them my name doesn't get to it. I don't know what they will, but the sudden devil in the interior. In a good to talk to Tiresus after the orders were picture pictures. I am a one that big fan at all. The two unfollower will buy Zimutu. The who follow us under the devil. What was the love that you would say? I'm good as you go. This is Mazatus. My mind is after she gave Google Boots. Vanhu vacho here zvari kuita pahuwambe but aiwa maya kana paine zibhozida ri kuchengeta munhu aiwa ari kutsvatsvaya ri kungwafa ngwafa anongwafa munhu iyeye aiwa acharamba kupera chebudizi ai munazongochipo namba dzangu mochozoita naSparks aiwa dadawo ndindadi aiwa ndiye mane mapicture ari kutendera zvamanje manje boys aiwa asanda debele ma 1 she still looking good aiwa bolato Bolato, Bolato. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe and Zimbabwe Pass, Zimu Reality ITV. But no pata nyadza kasiyana sana. But no chokurati dzezva kasiyana sana zvinenge zvichiitika. Ndasina ndayana sese Sandra Ntebele kuti ndikuonesewo muaonewo. Mahwambi, murambi.